Pane nhau inoshamisa yatona kuti nhau yakaitika so kare aiwa mugore ra2018 tiona kuti yosimudzirwa zvekare tichiona kuti VP aiwa vanonzi general panguva ino vari pama1 pachibuda headline robuda nyika chizi top arm officials go missing as Chiwenga bomb plot evidence shakes the nation. Ndomashoko atona kuti panguva inoi general vari panguva yakaoma zvamuziva kuti aiwa pane nhau yesuccession aiwa yambukuziva kuti ndo nhau iri kukonzeresa all the rifts dziri kuitika mu the ruling party nemastructures. Panguva inoi VP tona kuti vokandirwa kunakurirwa nyoka mhenyu chaicho. Sandapinda mashoko amuda nyika pana munhu wasubscribe like on the bell icon. Tipina panapa bepa nhau muda nyika chiti fresh investigations into the 2018 White City Stadium bombing have uncovered settling connections to Zimbabwe's military, casting a shadow over Vice President Chiwenga. The attack, which came close to killing President Emmerson Mnangagwa, claimed 2 lives and included several top officials, including Vice President Mohadi and Defense Minister Muchimbori. Forensic evidence has identified the weapon as a Soviet-designed military grenade, specifically the type used by the Zimbabwe's armed forces. Don't know kuti yakurisivisa panguva inoi nhau yakaitika kare muna 2018 aiwa vanhu toona kuti nyaya yakapera tikaona maleaders edu achiwirirana vachipinda maelections a2018 a2023 but now here comes the succession. Now yakunzi yakusevesa yakusimuka zvekare panapa tinoona kuti aiwa general vokandirwa nyaya vachinzi aiwa vanenge ndivo vaiva the co-planner vaiva involved aiwa muthis bombing pachionekwa kunzi pane mamwe aiwa matop army officials ari kushota ari kuenda missing vasiri kuzivikanwa kuti vari kupi pamusoro penhau iyi zvinzi aiwa general ndo vakacrafta this bomb attack. Tudze mafunguro enyu vari kudii pamusoro pechiitiko ichi? Abvina comment section medu, subscribe.